Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano pa Party Twice, tinokudzira nyaya dzese dziri kuitika. Nyaya dzese dziri kuitika kuma social media nematumana ose enyika. Nazoone nyaya ya Prayzer boys. Prayzer kutendereka boys. Ane mukadzi wake wechitu. Amana, hatuzivo mafungire boys. Ni mukadzi wacho uyu. Ane mafotos acho wanti mukumaona boys mafoto zacho mukumaona boys andaisa saka moti chi boys saka imimi ndoti mutiudzewo mafungiro enyu pacho mumacomment section boys boys bana mukomajaha andiona ndosimbi yawo boys yechitu boys akana uri celebrity unodya nimuriwo unoda boys boys unodya nemuriwo unoda uri celebrity unodya nemuriwo unoda boys isusu mutinge tikukwara nemaviewanza tichinyemudzwa tikukora nemaviewanza tichinyemudzwa tisingananzi boys mana. So my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Catch us next time.